Ndinokuvimbisa kuti ini ndiri wako. Kunyange tikashayiwa chipo chemwana, ini ndichagarira rudo rwako ruri chipo chikuru chaunondipa. Makare kwazvo munyika mamambo Tembo makapinda nhamo matambudziko apo hadyana yawo yemasvigiro yakapambwa nechidzinyango chainzi nyoka. Mapako wakandivimbisa kuyerera kwenzizi nekuguta kwevanhu. Ibva pano dzokerai munotora chirongo. Varume nyama dzichada. Nhamo, tasvika patinoparadzana. Bakatwara ndinokupai. Ndinovimba kuti uchanokwanisa kurwisa hondo yanyoka. Mvura ichayerera munyika. Maguta atakanga tonzwira kure achadzoka zvakare. Ndinotenda.